Saka uya ndikuudzei kuti chikafu chacho chiri papi nechii nechii. Wakuenda. Shaving stick. Shaving stick washeva ka iwe. Eh, ndasheva. Urira kuendepi washeva? Andiri kuenda kunoona mama, andiri kwakafonwa nezuro kuti nzwei muone mama. Saka kunoona kunoona mama ndokunoita kuti usheve. Ndati kunoona mama ndokunoita kuti usheve. Unombonoona ni chaizvo mama vari kurwara but uri kusheva. Uri kuenda unosheva. Unombonoona ni hakuna kwauri kuenda. Kunoona mama ivo vari kurwara hakuna kwauri kuenda kana washeva. Hazviiti. Unombonoona nyatsa undiudza kuti unombonoona ni chaizvo. Andiri kuenda kunoona mama vari kurwara, andiri kwakafonwa kuchinzi ndiwe kuzoona mama. Ehe mama vari kurwara ndivo vari kuda kunoona. Ko kusheva kunokushevere. Wakachena ndazviona zvese wapedza but shaving stick ndeyei iyi shaving stick. Hauna kwauri kuenda uri kunzwa. Unombonyatsa kunoona chaizvo nyatsa undiudza kuti unombonoona chaizvo. Mama vari kurwara iwe wakuenda washeva. Uri kuda kunoona kurwara kwamama nekusheva zvinoenderana papi? Washeva uri kuda kumbonoona chaizvo chaizvo. Saka ndotadza kuita Alright, wapedza kuona mama vari kurwara uri kuda kuzombodii? Handisi kuda zvinhu zvisina basa unzwa. Mai vari kurwara sa hauna kwakuenda washeva shaving stick iyi. Hazviiti. Ndapedza Uri kuona mama kumbonyatsa- ndodzoka kumba zve. Ndaida kuenda Saka kurwara kwamama ndokunoita kuti ushevhe here shaving stick hakuna kwauri kuenda hazviiti. Hauna kwauri kuenda nhasi hauna kwauri kuenda. Kana uchizonoona mama uchaenda kana ramera. Ndo finish ndatopedza hauna kwauri kuenda. Chinja.